wakati mashika moyo yedu yaneta nekungumirira yowarini yonguwa inopenya kwazo kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu kozo warini tenzi mubude kumusha machono no katenzi bamwe bazokera tenzi batendi venyu bazarane jivi bashoma bakamira murufaro rwenyu mutanyi bakarara chemanyi bamuke banoyeranga bati tenzi aswedera mwenje yenu ifute chiuno zisungwe bese bagazirire kumuona tenzi mutanyi bakarara chemanyi bamuke banoyeranga tenzi aswedera mwenje yenu ifute jiuno zisungwe bese bagazirire kumuona tenzi bese bagazirire kumuona tenzi. Jara mangwanani mbeu zote muza jara masikati nemu maneru mira kupupura kuwaye kucheka ticha faraneku unza misumbu unza misumbu unza misumbu ticha faraneku unza misumbu unza misumbu unza misumbu ticha faraneku unza misumbu chara mukujeka chara panevute usache makore basara Jesu basari chapera minda ichachepa ticha faraneku unza misumbu unza misumbu unza misumbu ticha faraneku unza misumbu unza misumbu unza misumbu ticha faraneku unza misumbu endane kuchema chara kuna tenzi kana nekushaya kufata kwedu kutitaripeta acha chingamiza ticha faraneku unza misumbu unza misumbu unza misumbu ticha faraneku unza misumbu unza
unza misumbu, tichafara nekuunza misumbu, unza misumbu, tichafara nekuunza misumbu, unza misumbu, tichafara nekuunza misumbu. Ndinokuchingamidzai vana vaMwari muzita raJesu. Zuva ranhasi tiri kusangana pachirongwa chakanaka zvakare apo tiri kutarisa dzimwe pfungwa dzinofanira kutibatsira sevatendi Jesu asati auya, tichitendawo zvakare kuti munyika ino yaBaba ndiani asingakoshesi kuva mutendi. Saka sevatendi ngatimbotarisai pfungwa inoti isu tiri vafudzi kubva paudiki hwedu. Zvamunotoona takadai, haiwa, tiri vafudzi kubva paudiki hwedu, ndonyaya yatoda kuti tarisa. Hatina mavhesi akawanda, saka toda kutarisa pfungwa, tibatanidze pfungwa dzipinde mumavhesi aya mushoma hwadzo. Tisati taverengerwa vhesi dzedu, ndoda kutanga ndambokupai, nekuti hatibvi kwakafanana, hatina kukurira kwakafanana, ndikupei mufudzi kuti munhu akaita sei, kakaita kadefinition. Kune mhando dzakawanda dzevafudzi nezvekufudza zvakasiyana, sekuti vanotoriwo vafudzi vanhu vanofamba nemahosi, mabhiza, vachitenderera mapurazi, mapadhoko, vachitarisa mbudzi, mombe nehwai, asi vakakwira pamusoro pemabhiza. Ivavo vafudzi ivo vaya. Itori imwe type yevafudzi zvokuti pandapedza kutaura izvo vakutoti kuna vafudzi, vatori vafudzi vedu vatakajaira ndizvozvo tinavo pana vanoti namombe nematombo vachipotsera nematombo vaya ndevamwewo. Pandatanga kutaura kuti vanofamba vakakwira pamusoro pemahosi vachitenderera mapadhok kumapurazi, vachitarisa mombe dzichitofura zvadzo apo nembudzi nehwai neku vachidziverenga, vafudzi ivo vaya. Kutori kufudza ikoko yakwe. Vamwewo zvakare vafudzi, nhoroondo inotaurira kuti kuPalestine chinofudzwa chiri common ihwai. Saka vafudzi vacho havaite zvemahosi, hanenge asina kukwira pamahosi. Kana mbudzi hwai dzakavharirwa dzinoburitswa, iye mufudzi wacho oenda kumberi uko. Paanenge achitofamba achienda, idzo dzinozviziva kuti uko ndo kunoita uko, dzoteera mufudzi. Saka zvatosiyana wepahosi ari kutarisa ari pamusoro pebhiza neari mberi kwezvaari kufudza izvo zvichimuteera. Imwe type yemufudzi. Kozoita yedu iri komoni yana musiya mwai yekuti dziri mudanga mombe, mbudzi nehwai nemadhongi, zvoburitswa zvese pamwe chete, wozvitinha uri kumashure, iyo ikada kutsauka kudai uchipotsera nechimuti nematombo zvichidzoka, muchizvivhudza makazvikomberana pakati peminda zvichidya minda yevanhu. Imwe type yevafudzi nekufudza. Saka muchimiro ichocho ndiri kuda kuti ndisawandire kumhando yevafudzi vanoita zvemahosi, but ndiswedere kune ava vanofamba netsoka. Ndichiuya papati 2 yepfungwa yedu inoti kana munhu achienda kunofudza, pane zvinhu zvaanofanira kukoshesa. Number 1, mufudzi anofanira kukoshesa zvekupfeka, kuti kana ndingabuda mangwana kunofudza nemamiriro akaita kunze, ndoda chi? Obvious, kana nekuti inenge riri zhizha kuchida kunaya, uchange uine raincoat kana umbrella. Zvazvinotongorevawo ndezvekuti kusara kwokunge uchitambudzika sezvatakaita kumusha kare kare, but kana zvakamira zvakanaka uchada majombo, nekuti uchafamba munzvimbo dzine sora rinocheka, munzvimbo dzine nyoka dzinenge dzichifamba. Zvoda majombo izvo. Unodo matirauzi akati simbei sejiri rakaita kunge rejini, rinogona kuzopinda munzvimbo dzakamanikana risingarwadziwi. Pandiri kutaura nyaya yemufudzi
wemhando iyi ndiri kuda kuti mutozviona imimi kuti saka mufudzi haasi munhu akapusa. Munhu anotokalkuleta zvinhu sekuti mufudzi anofanira kuziva kwaari kunofudzira mangwana asati asvika, kana dzabuda dzichananga kupi. Kureva kuti mufudzi anotofanira kuwana nguva yekumaira nekumema kuchaendwa nezvinofura nemhando yezvinhu zvaari kuda kufudza. Sekudai haugoni kunofudzira mombe, madhongi nembudzi pabani. Mombe kana pabani ipapo paine sora dzingaite zviri nani nekuti mombe dzinononga, asi madhongi nembudzi ndinokubhejera zvinodzoka zvisina kudya, nekuti madhongi anoda churu kuti adye tsangadzi, mbudzi inoda minzwa kuti idye mashizha. Saka mufudzi haasi munhu akapusa, munhu anotoone upenyu mupfungwa, anofanirwa kukalkuleta zvinhu nguva ichiripo. Hembe dzangu dzandiri kuenda nadzo ndedzidzi, kwandiri kuenda kunofudzira nzvimbo iye minzwa, ndoda majombo kana kundoda famashoes. Kuri kunaya, nhasi ndoenda nerencoat. Pandiri kutaura nyaya iyi, mufudzi munhu ane upenyu mupfungwa. Maybe zvimwe zvacho hatizvitaurei tambonzwa vhesi ine chekuita nenyaya iyi. Genesis 46 verse 31 to 34. Zita raJesu ngarikudzwe. Tipei vhesi mufundisi. Josefa ndobva ati kuvakomana vakabarwa navo 11 vaya. Yes sir. Inini takwira kundoudza Farao ndichiti kwaari, vana vababa vangu navaimba yababa vangu vaigara kunyika yeKenani vasvika kwandiri. Varume ava vafudzi, nokuti vaipfuwa zvipfuwo, vauya namakwai avo nemombe dzavo nezvose zvavanazvo. Zvino kana mudanwa naFarao akati, basa renyu nderei? Muti varanda venyu vaive vapfuwi vezvipfuwo kubva paucheche hwedu kusvikira zvino, isu namadzibaba edu, kuti mugare munyika yeGosheni, nokuti vafudzi vose vanonyangadza vaichipita. Zita raJesu ngarikudzwe. Ipapa ndo patichamhanya zvakasimba. Kana Josefa anodai, regai ndikupei muchidimbu, nekuti ndakadzidziswa kuti usafungidzire kuti vanhu vanoiziva nyaya iyi vese. In case kuna asati amboinzwa, Josefa akaberekwa muimba yanga yakabayirwa ino vakomana vakawanda, vana ava vese pamwe chete vaive 12. The 12 sons of Israel, Jacob himself, komana wokuba udango hwomumwe. Vana ava vaberekwa pakatanga kuita godo pamusoro pezvinoonekwa zvekunze. Mukomana aive nehembe dzake dzakanaka, mukomana anga akagadzirwa hembe dzakanaka. Zviri kwezvi mumisha yakasiyana siyana. Kana hembe dzakunotengwa dzikanoshota mari pano umwe dzikanouya dzatengerwa umwe, vanhu vanoramba vakatarisa kuti pachatengwa dzetoda kuona zvichafamba sei. Godo rakasimuka mumusha, vanhu vakavenga hembe dzaanga agadzirwa namai acho nababa vacho. Vanhu ndobva vavenga nyaya dzaaitaura dzine chekuita nemarotero aiita. Nhasi ndarota chino, mangwana ndarota chino, aiwa ndobva vamuvenga. Vanhu ava vaita zvekufudza vakomana ava, vana vaJacob. Saka kugura nyaya yakareba ite pfupi, shoko raMwari rinodzidzisa kuti vakomana vakuru ava varipo 10 vakasimuka ndobva vaenda kunofudzira kure kuDhani. Musi uyu baba vakomana ndobva vati, Jose, tora chikafu utera ana mukoma umbonoona kuti vari kuita sei, vari kufamba sei, vari kurarama sei. Vakomana ava vanga vakavenga mwana uyu zvakadaro zvekuti zvaive muropa kuti tikawana mukana togura munhu, tikawana mukana tinogura munhu. Bhaibheri rinodzidzisa nepapfupi nezvimwe zvinyorwa kuti vakaona Jose achidzika mawere achiuya kwavanga vari, mumwe ndobva amhanya kune vamwe zvikanzi right, Tiri right, zvikanzi Tiri, anzi mukomana chaicho chirudzika nepapo icho chinotaura zvekungorota-rota, zvikanzi exactly. Tinogura munhu musoro. Bhaibheri rinobudisa pachena kuti sekutobheja kwavaiita ndo zvakaitika. Paakasvika Joseph vachitambira chikafu, mupfungwa make aiti vana mukoma shuwa vanga vakuwara nenzara. Vatambira chikafu, rikidza pavanenge vachidya inde nchiono kuti zvini. Asati ambofunga kuti zvakamira sei, vakomana vakaita chipatapata kudya vaguta, ndobva vabata Joseph. Anzi right,
Panapa hapana mudhara, hatisi kuita zvekutora nguva. Hatikusarudzire kufunga, toda kuudza kwekwenda. Akashaya kuti kuonde zvipi? Nekuti zviso zvaitaura ropa. Mumwe ndobva adaidzira akati, gurai munhu, musaweste time nemunhu anotaura zvisina basa pamberi pemudhara. Bhaibheri rinoti Rubheni akatoona kuti vanogura munhu musoro ava vakomana. Bhaibheri rangu rinoti Rubheni akati, sadaro, saurai mukomana. Kana tichida kuti afe, isusu hatifaniri kunge tine ropa pamaoko pedu. Kana achifa ngaangofa iye, musadaro. Zvikenzeka uri kuti chii? Handitsvake imwe plani. Bhaibheri rinoburitsa zvinoratidza kuti padhuze ipapo paive nezimwe zigomba ranga riripo. Ndobva Rubheni ati, hatimukandei mugomba umu. Zvikanzi wauya neplani anofa tosara tisina ropa kuno. Anongofa necheko ikoko. Zvinouraya zvazviperi. Nzara nezvimwe zvakadaro. Tanga kudyiwa muiri neBP, zofa nezvimwe. Wauya neplani ndobva wamukanda mugomba. Bhaibheri rine kafootnote pazasi reshona kanoti Rubheni akazviita mupfungwa make achiti kuti agomutora omudzorera kuna baba vake. Batai manzwa yatichazashandisa. Agomutora, vamwe vasingazive, omudzorera kuna baba vake. Batai manzwa. Saka akandwa mugomba mukomana, togura nyaya yakareba ite pfupi. Vachiri kufunga kuti saka toita sei, vakuronga nyaya yekuti imwe plani inoita ndeyekuti mudhara anozoda kuzoziya kuti chii chakaitika. Ngatigare tangouraya chimwe chimbudzi panapa, toisa ropa pahembe iyi, zvoratidza kuti akasvika, asi tango muarea akasvika but hembe ndo dzataona idzi. Ropa iri rinoratidza kuti mukomana wenyu anenge akadyiwa nezvinhu achiuya. Chibhasikiti chechikafu ichi. Anza mune plani. Vachiri kuronga kuda kuuraya chikwai. Ndo pakabva papfuura ainzi maIshmaelites vaienda kuEgypt. Vanhu ava vaitenga vanhu vachinovatengesa kune vanhu vanoda vanhu vekushanda kumagadheni, vanhu vanoda vashandi. Saka vanhu vakabva vawirirana futi, zvikanzi right, ngaafe mukomana uyu, asi tinenge tisina ropa mumaoko, but tazoona zviri nani, haafaniri kufira mugomba. Ngatimutengesera vanhu vanoita zvevanhu ava, vongoenda naye unofira mberi. Kanzi exactly. Saka vakomana vaida kubhenefita nekutengesa mwana wamai vavo. Izvi zviriko izvi. Kune vanhu vari kuita mari nekutengesa vanhu. Vanhu vanotengeswa nenzira dzakasiyana siyana. Imi pamakaendesa chimwana chenyu chimusikana chine 14 years kunoroorwa, hamuna kuita mari here? Izvi zviriko izvi. Tomboisiya yakadaro. Makabudirira, handiti kama makaita mari matengesa mwana, makaendesa kamusikana kane 14 years mukaita mari mimi. Anyway, Joseph akaendeswa kumaIshmaelites. Vakamutora vakaenda vakapota. Ava vakazodzokera kuna baba. Vakasvika nerekunyepa rinoti mukomana tine evidence. Anofanira akadyiwa nezvakamudya usiku iri jira iri, baba ndobva vachema munhu mupenyu. Joseph ava kuEgypt. Zvakaitika. Kwese akasvika akamboita mukomana aishanda mugadheni, mukomana akatsvaira mumba zvakaita mukurumbira, mukomana akataura zvakanaka kusvikira aisikirirwa imwe renki, mukomana akazodiwa nemukuru webasa. Pana vamwe mai vanonzi mai Potifa vakamuda ivavo kusvikira vatsvaga plani vakati chimwana chakanaka zvacho ichi. Plani yavo yaingoti ichi ndofanirwa kurara nacho chimwana ichi. Ndofunga vanga vatoona kuti ndoda kubara chimwana chakaita sei, chine chakafanana nerudzi rwomunhu, zvekuti kana ichochi chikazonzi chafa ichi, ndosara nemwana wangu akafanana naichochi. Saka nzira yavakaronga yanga iri yekuti ndoda kumupa basa remumba, vamwe vese ndovapa basa repanze. Ndopinda mumba, ndomubata, ndomunyengetedza, toita upombwe. Zano iri parakarongwa Joseph havana kuziva anga ari wechechi. Ipapo ndogona kutsauka zvishoma. Vanhu vechechi hadzisi mhombwe. Vanhu vechechi havaite zvekurararara pese pese. Munhu wechechi adaro. Vanhu vanotenda muzita raJesu Kristu hadzisi mhombwe. Havaite zvekurara pese pese vechechi. Vanhu vanotenda muna Jesu Kristu.
Imuri kuzviita muchibudirira pese. Ende mfungwa menyu munototi so Mwari idofo. Munhu anotenda muna Jesu Kristu haisi mhombwe. Batai manzwa wangu achazokuseenzerai mberi. Joseph paakaona mafambiro amai nematarisiro amai, akazviziva kuti matarisiro aya nemafambiro aya, mai ava havasi vechechi, mai ava vanobhinya muno. Saka anga kutamba akaswedera kudhoo, mai ndobva aona sekuti mwana uyu akaita sei, ndobva ada kunomubata, ndobva atiza, ndobva abata bhachi, ndobva apukunyuka akatiza vakasara nebhachi. Nyaya yangu inonditaurira mukati meshoko raMwari kuti mai vakamhanya nebhachi kumurume wavo vakati, chimukomana chamakatenga ibhinya. Angaida kundirepa. Ndo pakatorwa Joseph achibva akandwa mujere. Joseph akaenda kwese vanhu vaMwari, akashanda mugadheni, akashanda mumba, akanoguma akujere anyeperwa. Kune vanhu vakaenda kujere vanyeperwa. Ndorambotaura nevanhu panapa 1 minute. Vakaendesa kujere vanyepa. Azviko here izvi? Kuti kumba kwenyu kune munhu ari kujere asi makaronga. Ndezvechokwadi here kuti akazviita. Parimandi apa pane munhu ari kujere asina kuzviita. Hanei nokutaurirai kuti ariko but haana kuzviita. Chengetai mashoko aya. Kana mukasatendeuka achakupandukirai kana Jesu achiuya. Iyi inoda kugadziriswa. Joseph akandwa mujere, Mwari akamukomborera, akazobuda nenzira dzaMwari, akazonoshanda kupalasi, ndobva aitwa munhu mukuru muEgypt, munhu mukuru, prime minister. Ndo paverengwa namufundisi. Joseph akazoita mukuru muhurumende. Pane pfungwa yauya musoro mangu. Ndezvechechi futi kuti uchinamata kuna Jesu Kristu, uchishanda mugovernment, ndezvekunamata. Zvitori zvechikristu kushanda muhurumende asi uchitenda kuna Jesu Kristu. Zvinoita. Batai mashoko aya. Ndinoda panoti Joseph akwirira zvakadai, kumusha kwavo kwakaita nzara. Vakoma vaya ndobva vanzi nababa vavo, indai kuEgypt, takanzwa kuti kune chikafu. Munoti tomutengerawo chikafu. Ndo pavakauya vakasangana naJose pavhesi yaverengwa namufundisi. Bhaibheri nepapfupi rinoratidza kuti Joseph paakavaona akaremerwa, akati vakomana ava ndivo vane vana vamai vangu ava. Ava ndivo vakomana ava. But ndoda kumboona kuti vachiri palevel yekare here yekuoma mwoyo. Kugura nyaya yakareba nepapfupi. Bhaibheri rinoti iro Joseph akati kuvakomana vakanga vakamukomberedza vaishanda kupalasi, vaiona nezvevaenzi, kanzi gadzirirai vanhu vauya kuzotenga chikafu avo. Kana mapedza mukapu yechimufana chinonzi Benjamin musaga racho, isai kapu yangu. Vakashaya kuti pakamira sei. Ndoda kuona kuti vanhu ava mabhinya here kana ndovanoona right. Ndobva vaisirwa zvese, ndobva kapu yanzi pe musaga raBenjamin mwana wamai vake. Ndobva vakomana vabuda nemakamera nemadhongi, ndobva vananga kumusha kuna musharukwa uya wokunyeperwa uya. Vane chekuseri. Bhaibheri rinoti iro vakanzwa mheremhere, ndobva vaona mahosi achiuya. Mahosi ndobva vasikoti chechere, ndobva vanhu vaburuka pamahosi vakatsamwa masoja. Yanga iri 1 commando iyoyo. Ndobva vasikazwa mbavha dzevanhu. Vanhu vakabva vakotama vakati hatisi mbavha, mbavha dzevanhu. Munoda kapu, mauya kuzotsvaka chikafu makubaya kapu yamangu. Anzi hatisi mbavha, varanda venyu tiri vanhu chaivo. Tine musharukwa akasara kumusha, tatangotumwa kuzotenga chikafu chatangotenga, hatisi mbavha. Anzi vurai masaga. Masaga akavhurwa careless nemapanga, chekwa achideukira pasi. Kapu haina kuonekwa. Orderly from the eldest to the youngest. Pakasvikwa kuna benchi, rakachekwa saga kudai sonobva kapu yakunguruka, vakomana vakawira pasi nestress. Vakomana vakaita BP vakachema. Tukanzi hatisi mbavha, menoti chii chaitika? Mbavha dzevanhu. Ndo pavakadzoswa kuna Jose. Tukanzi kana musiri mbavha, muri chii? Vakachema vakomana. Joseph ndobva aona kuti vakatendeuka. Nekuti vakomana vakati, tikadzokera tisina benji, mudhara musharukwa baba vedu vanonofa. Nekuti umwe wacho mwana wavaidisisa akafa. Havana kuziva kuti vaitaurira Joseph. Saka vakaona kuti
vakomana varaiti mani vachengeta bhenji zvekuti vakubuda nenzira iyi havaraiti zvikanzi endai munoya nemusharukwa uyu pana nezvinhu zvenyu zvese ndoda kuona. Ndo pavakauya vhesi yaverengwa namufundisi iri kutaura vasvika nemudhara. Haleluya! Pavasvika vakagara apa, Josefu akabva azviratidza kwavari. Bhaibheri rangu rinoti paakazviratidza vakaonawo kuti uyu ndiJosefu, akachema akaenda seri kwemba kunochema. Adzoka right anoti vana vamai vangu muchakupai chikafu mudye, but musati madya muIjipita ati chinhu musati maona Faro. Vhesi yaverengwa namufundisi inoti inini ndakuenda kuna Faro kunovaudza kuti vana vababa vangu vandaimbokuudzai vaya vauya vese nemusharukwa. Zvino kuuya kwavaita vauya nezvinhu zvavo zvese, ndichaudza Faro kuti vanhu vacho ivava vafudzi. Saka iye zvaachaita zviri obvious zvinoitwa kuIjipti, anobva atoya kwamuri, anosvikawo kubvunzai mubvunzo. Batai manzwi vakomana imimi, musaite mafanisi, never mince your words. Akati munoita nezvei musati tiri manesi. Pakati penyapo sarai muchijima nemuromo nepfungwa kuti hapana madokta, hapana maticha, hapana mainjiniya, hapana makapenda, hatina mabhiridha, hapana anogona any other business besides rekufudza. Sarai muchijima nemuromo nepfungwa kuti isusu tiri vafudzi kusvika mazvikirema zvekuti Faro paanotauya muchataura with one voice, isusu tiri vafudzi nemadzibaba edu, kuti mugopiwa nzvimbo yeGosheni, nekuti vaIjipita vafudzi vose vanonyangadza maEgyptians. Zita raJesu ngarikudzwe. Ndo pandinoda kuti titenderere ipapapo tonamata. Muti tiri vafudzi kubva pauduku hwedu. Ndakupai vafudzi vandatsanangura paya kuti vanofudza sei. Ndandapedzira ndichiti inini mufudzi haasi munhu akapusa. Ndosaka Josefu akati kumadzikoma ake, muti kuna Faro. Tongoziya basa 1, isusu tiri vafudzi kubva pauduku hwedu. Chikonzero chacho Josefu aitozviziva kuti mufudzi harisi balance, mufudzi haasi munhu akapusa. Sekudai kuna Josefu mufudzi munhu akaita inonzi bodimas, brackets of division, multiplication, addition and subtraction. Yaive nzira yaishandiswa kare kare, syllabus dzekare yekudzidza mathematics. Brackets of division, multiplication, addition and subtraction. Bodimas inofanira kunge ichigonekwa nemufudzi, nekuti hakuna munhu anoita zvekufudza asingagoni maths. Saka mufudzi haasi munhu akapusa, munhu ane chikoro. Zvandiri kutaura pfungwa iyi, imi munowirirana neni. Munosiya vanhu pamusha penyu vachikutengeterai zvipfuyo nehuku. Masvika after 6 months musina kumutumira kana chikafu, anorarama nenzira dzake ari pamba penyu. Mosvika muchibvunza, zvakamira sei pana? Abva ati mombe dzakabereka zvino pane murufo une hana kupusa vanhu vaMwari. Huku dzine mazai 10 pakafa 1, madhongi akabereka mairi. Munhu uyu akaita maths, anoziva subtraction, addition and multiplication. Munhu ane chikoro, mufudzi harisi dofo. Saka Josefu anoti varume kana mazosvika pana Faro, don't mince your words, don't mix. Ima hamugoni zvimwe kusara kwezvekufudza, kuti muendeswe kuGosheni, nekuti vafudzi vose vanonyangadza vaEgyptians. Now chitarisa imoni, ndiri kuti mufudzi haana kupusa, nekuti mufudzi kana achienda kunofudza haatakure chikafu chese chese. Kwatiri kubva nako taizviziva isi kuti kana taakubuda tinorara aidha takakwatisa mangai edu toisa muchiplastiki yeshuga tobuda, ne2 liters yemahewu hatidzoki. Oro kana zvakanaka pamba paine fulawa, chimbakwa kana kuti chimpoto hai chinorara chakabhekwa zvakanaka, tokwatisa mahewu muchi 5 liters chechi chechigubhu nemubhakwa wedu tobuda, hatidzoki. Mufudzi harisi dofo, anoziva kuti kana wabuda kunofudza unochengetedza zvifuyo kusvikira zuva rodoka wodzoka kuzovhanda. Ndiri kuda kuti titarise pfungwa iri pana painokosha. Mufudzi harisi dofo, number 1. Mufudzi haisi mbwende. Mufudzi haisi mbwende, yes. Ndokupa imwe enzaniso 1.
Rimwe zuva mwana waJese David anoti ndida kumboona kuti vana mukoma Eliabhu vari kuzvifambisa sei kuhondo. Ipapo vandiri kutaurwa tasarigwa nemavhesi mairi ekuverenga. Ndobva amhanya kuhondo, ndobva asvika pakaipa pakatsvuka. Papanye rimwe zimuriro rine zvigunwe 24 rakamira kwakakwirira. Ivo vari nechekunoku vakahwarara pasi nekutya, vanhu vachikwata Goriati akamira. David ndobva angosvika zvikanzi, koche chiri kunetsa uyo ndiani? Eliabhu ndiye akabuda muvanhu, mukoma wacho zvikanzi, iwe ainge panapa. Ndakuigira chikafu ibatikoyo ndiani? Anzi iwe, unza chikafu icho chobve panapa. Vana vazoda kutinetsa, unomugona urida chii kubva kwari? Ndezvei? Vakomana vachipedza kudya vakabva vadzokera pana David zvikadzi panapa. Uda kutinetsa. Kugura nyaya nepapfupi. Bhaibheri rinoti noise yakamuka pavana vaJese chete. David achida kuziva kuti uyo munhu ari kuita noise achituka ndiani. Eliabhu achidayira yakasvika kuna Sauro. Sauro akati, ko noise iri kutaura ndei? Ndobva kwainda general waSauro. Ndobva asvika vana vaJese. Zvikanzi vari kuita noise ye? Anzi handisi kuziva, zvikanzi ndanocheka. Ndobva asvika zvikanzi chii chiri kunetsa? Zvikanzi tiri kuudza kuti dzokera kwanga uri kari kuita noise, kari kuti anzi uyo munhu ari kutuka vanhu vanoita zvechechi ndewei? Anzi iwewe urudei? Zvikanzi ndinoziva kuti uyo ndewei uyo murume ari kutuka vanhu vekuchechi munhu. Zvikanzi neBhaibheri David akanzi iwe wanga wachida kudii? Zvikanzi ndipei mukana toda kunyatsoona kuti andita nezvei. Anzi mukana? Zvikanzi yes. Hanzi general wakadzokera kuna Sauro akati kamukomana kacho kanitone nhare kari kuti ndibonipei mukana ndimboona chai ndiri kuti ndinoita nezvei. Zvikanzi kadaidzeka uye pano anonzi ani vanhu vakataura zita. Bhaibheri rinoti kakanzi unoshinga here? Andoshinga. Anzi why? Ndikuerenga chapter 17 verse 33 apo kuna Samuel. Bhaibheri rinoti Sauro akati mukushinga kwako rekedza tikupe hembe mfano wangu kuhondo kwakashata unogurwa. Hanzi kakapfekedzwa hembe dzaSauro kunosunga kudai akati tozvinoita hembe dzekuhondo kurema kudai. Zvikanzi no saka dzekumafuro dziri nani? Hanzi indau. Zvikanzi mambo inini uyo handimutya. Ndaiti kana bere rikauya rikabata chimbudzana ndaibata muromo webere kana weshumba ndobvarura ndotora chimbudzana ndochidzorera kuna mai vacho. Ndambokuudzai kuti chadzoka kumanzwani. Mufudzi harisi dofo. Rubeni akati kumadzikoma ake musamuuraya tubata ropa, nekuti Rubeni aida kuzomuuhandira omutora omudzorera kuna baba vake. Saka David anoti ndaiti kana shumba ikauya ndinoiterera, haleluya, ndoibata ndoibvarira ndebvu ndotora chimwana chehwai ndochidzorera kuna mecho, ndoda muchinda uyo anotuka vanhu vechecho. Sauro akati kakapuwe mukana kuti nyawa poteseri kwechigwenzi kwakupfugama kwakuti muzita rababa neromwanakomana neromweya mutsvene hakuna munhu anomira pamberi paJesu Kristu achitaura zvisina basa akagara. Kune vhesi 34:7 dzamapisarema dzinoti vanotenda muzita raJesu Kristu vachitya Mwari ndo vanokomberedzwa nemutumwa wake. Zvimwe zvose zvinofanira kunyura. Apedza kuita munamato uyu akanhonga matombo 5 muzita raJesu ndobva anyahwaira akananga kumujaindiri riya. Goriati haana kuona kuti zvakafamba sei. Tinongoona neumbowo chete hwekuti kwakazoonekwa musoro waGoriati mumaoko aDhavhidhi vanhu vese vakafara. Saka vhesi inoti mufudzi haisi mbwende. Tatodzidza pana Dhavhidhi. Mufudzi hache. Kana tichinge taenda kunofudza hatisi mbwende. Tinomiririra zvese zvatiri kufudza kusvikira zvava panzvimbo. Number 1, mufudzi haana kupusa, mufudzi ane chikoro. Tinofanira kunge tichigona kuita arithmetics, kukalkuleta zvinhu zvose, kuziva zvisipo nezviripo. Nyaya yatiri kudzidza yaJoseph inoti iyo kana Farao achinge auya muti isu tiri vafudzi kubva paudiki hwedu. Haisi nyaya yekufudza mbudzi, haisi nyaya yekufudza mombe, haisi nyaya yekufudza madhongi. Iyi nyaya yekufudza vanhu. Nekuti Bhaibheri rinotipa uchapupu hwekuti Joseph aitaura profesi. Takuverengerwa vhesi inotevera. Mapisarema 23 verse 1 to 4 zita raJesu ngarikudzwe. Yes elder. Jehovha ndiye mfudzi wangu. Yes. Pamafuro manyoro. Hallelujah. Exactly. Nokuda kwezita rake. Andityi.
zvakaipa. Yes. Nokuti imi Muneni. Hallelujah, Buddhist. Aiwa, ndokubira kuparidza 2 minutes. Bible riri kuti Jehovah ndiye mfudzi wangu. That was David himself. The very guy akabata musoro wa David wa Goliath mumaoko akaenda nawo kuna Sauro. Takambozvitaura pane rimwe kona kuti vanhu vese vanoita zvinhu zvine mutinimira vanozongoendesa zvine simba kune vane simba, ivo vongopiwa kacheni chete. Ndakazviona kubhora, munhu akagowesa nyika inoita mari, asi anopfekedzwa cheni nyika yotora mari. David akabata musoro wa Goliath mumaoko, vanhu vese vakapururudza, David akapfekedzwa kacheni chete. Sauro ndiye akaita mutinimira. Panapa pari kunzi aiwa, nyaya yekufudza yatiri kutaura hatirevi mombe, hatiri kutaura zvewai, tiri kutaura zvevanhu. Jehovha ndiye mufudzi wangu. Therefore, batai manzi wangu, Joseph anga ari right. Kana Faro akakubvunzai kuti munoita nezvei, iti isu tiri vafudzi kubva paudiki hwedu, isusu nemadzibaba edu. Munwe waJoseph wakadhonza kudzokera mumashure kusvika kuna Adam. Munhu wese mugeneration yavo aive mufudzi nababa vacho vari kudenga. Mapisarema 23 verse 1 inodaro kuti kana mukazogara basa ratinonyatsoziva nderababa vedu. Mhembwe rudzi inobara mwana ane kazvimwe pahunhu. Hakuna munhu anobara mwana akasiyana naiye, hazviko. Unotobara akafanana newe. Panapa tiri kudzidza kuti Joseph ari kuti baba vedu vari kudenga mufudzi. Imi mungagotadza kuita vafudzi sei? Saka mufaniri kutaura zvimwe kuna Faro, nekuti mukatodaro matinyudza. In fact, iti tiri vafudzi ndokuti titopinda machena. Mukangodai bedzi tanyura, nekuti mufudzi wese anonyangadza muEgyptian. MuEgyptian anonyangadzwa nemufudzi. But kuna Joseph, baba vedu mufudzi, ivo vari kudenga. Therefore, zviri correct. Egyptian system haingapindirani nesystem yaJoseph. YaJoseph baba vacho vari kudenga, yekuEgypt baba vacho ndiFaro. Saka isusu tiri vafudzi nekuti kunyangwe nemadzibaba edu mafudzi kubva kudhara. Jehovha ndiye mufudzi wangu. Saka therefore mharidzo yedu iri kuda kutaura kuti kana tichinge tichirarama panyika panapa, tofanira kunge tiri maKristu anofudza vamwe vana kuti vaponeswe. Hakuna rimwe basa ratogarira panyika. Saka kwatabva kuri right. Hakunawo mufudzi anodya zvisina basa, unotora chikafu chinoenderana nebasa rako. Hakunawo mufudzi anopfeka hembe dzisina basa, unopfekawo dzinoenderana nebasa rako. Zita raJesu ngarikudzwe. Zviriko here kuti musikana akakwana anoburitsa madhongi nemombe oenda kunofudzira kune minzwa nembudzi akapfeka hembe inonzi spaghetti? Zviriko here? Mazviramba nekuti spaghetti kahembe kakaita kunge lesketen. Panotoda hembe dzakasimba, mufudzi harisi dofo, munhu akangwara anoziva zvekupfeka nenguva yekuzvipfeka, anoziva zvekudya nenguva yekuzvidya, anoziva kwekufudzira. Iri pana Mapisarema 23 verse 1 to 4. Hanzi Jehovha ndiye mufudzi wangu, anondivatisa pasi pamafuro manyoro, ndo pandoda. Apa ndo pandatoda kumbopaparidza zvapo. Iyi maridzo yacho yakuuya. Mombe ukadzifudzira mubani dzinotendera dzorara usati dzaguta, wadzitenderedza pasina chinhu dzaneta. Kakana takutaura riri vhangeri, iwewe uri mufudzi woumwe munhu, hakuna muparidzi, mufundisi kana elder kana mudhikoni anochengeta chechi pasina vhangeri. Izvozvo zvatiri kutaura izvi, vanhu vari kuridza mhere mumachechi vachipururudza, vachifudzirwa pabani. Unosvikaona kuti vanhu havana mabhaibheri, mufundi wase wacho haana bhaibheri, dziri kutenderera pabani, but dzinofudzirwa kumafuro manyoro, dzinenge dzakaverengerwa the desire of ages, dzinofudzirwa kumafuro manyoro, dzinenge dzakasvika kuna steps to Christ, dzinofudzirwa kumafuro manyoro, dzinoziva the redemption inobva pana Jesu Kristu, dzinofudzirwa kumafuro manyoro, dzinoziva zano reruponeso. Munhu anofudzira kumafuro manyoro ndiye Jesu Kristu. Hakuna mufundisi anofudzira vanhu vaJesu Kristu pabani zvichinzi ndezvekunamata. Pabani ndepapi? Munhu anotenda kuti vakafa vanodzoka ari mufundisi afudzira pabani.
Munhu anotenda kuti kana waona chawaona ingodya zvekudya hazvisvibisi, mufudzi afudzira pabani. Munhu anotenda kuti hembe hadzina basa, solo muriwo wakatenga, iye afudzira pabani. Asi vanotenda muna Jesu Kristu baba vavo mufudzi mukuru, vanodzichovha vachidziendesa kuri right. Unodzidzisa vanhu kuti kupfeka kunofanira kunge kuine kahunhu mukati. Ngatidye zvese zvese. Batai. Saka dziri kudzembereka pabani. Imi muri kuona kunge vanhu vari kuita zvemachechi izvo vari kutenderedzwa pabani. But kana tasvika padzinofurira kumafuro manyoro, unonzwa nezvinobuda mumuromo. Kuti mbuya vane vhangera. Imi mbuya kubva gore ramakauya kuchechi munei? Munogona kutozoona pachechi penyu muri kufudzira pabani. Pana munhu ane vhangeri, vanhu vese vanongotaura Deuteronomy. Mayuta asina chinhu. Muchechi yeSavadai munoitwa zveadventuring nepathfindering. Mune zvemamaster guide. Munhu haagoni kunyatsoarticulata John 14 verse 1 to 3. Vafudzirwa pabani. Jehovha ndiye mufudzi wangu, anodzichofera kumafuro manyoro. Joseph aive right. Ichi tiri vafudzi kubva pakutanga, nekuti baba vedu havazivi rimwe basa kusara kwokufudza. Ndiri kuda pairi kuti iyo anondipinza nemupato womumvuri werufu. I don't care. Ndezvechokwadi pamakaudzwa kuti kumusha kwenyu kune ngozi vanhu vakakwata, iwe uri right nekuti wakafudzirwa kumafuro manyoro. Wakapuwa vhangeri rinokutaurira kuti mutumwa waJehovha anotikomberedza kunyange mumusha makaurayiwa munhu. Nekuti kana uri mufudzi kwaye unofudza vanhu mukati meshoko razvokwadi, uri munhu anoverenga zvinhu zvine chekuita nesalvation. Namufundisi wako ane basa rekuverenga zvinhu zvekudzidzisa chechi. Hakuna maelders anodzidzisa zvinhu zvina basa, vanhu vakazova vanhu kwavo. Saka tiri kutodzidza kuti mumupata womumvuri worufu ndezvese zvinotyisa muupenyu huno. Tine takatodzidza mukati meshoko raMwari kuti zvese zvinotyisa zvinotya Jesu Kristu. Jehovha ndiye mufudzi wangu, anondivatisa pasi pamafuro manyoro, anondisesedza pamvura inozorodza. Mubvunzo unouya unoti kuchechi kwenyu muri kudzidzei? Kana makuda kuita crusade mototsvaga vaparidzi, penyu hapana kana one. Imi wacho hamutoiti zvekuparidza, hamuna chekuparidza. Muri kudzifudzira pabani. Dzidzai kubva kuna Joseph. Hatizivi zvimwe zvinhu kusara kwokufudza. Ende yekunamba last tinamati. John 21 verse 15. Verse 15. Yes. Zvino vakati vasvosvora, Jesu akati kuna Simoni Petro, Simoni, mwanakomana waJona. Oh yes. Unoda neni kupfuura vose here? Akati kwaari, maiwe, hongu Ishe, munoziva kuti ndinokudai. Hallelujah. Jesu akati kwaari, fudza makwaya. Mwari ngaakombore kuverenga kwebhaibheri. Jesu abuda muguva anoti, uyu ndiwo muromo munhu akabuda muguva. Naiwe Peter, unondida here? Anzi kana uchindida chengeta makwai yangu, fudza makwai yangu. Inzwai vana vaMwari, hatina zvimwe zvatonyatsogona kusara kwokufudza. Kuna vanhu vakaita chikoro panapo, vakarova chikoro kuma high schools nekuma colleges nekuma universities. Torai advice kubva kuna Joseph. Mukristu basa raanoyatsogona kufudza vamwe. Zvimwe zvese hazvipindi mudenga. Chichapinda mudenga, basa richapinda mudenga, richanodiscusswa, matopindwa mudenga macho. Kucheka vanhu vaiita zvekufudza kutova pay. Ukaverenga Daniel chapter 12 verse 3 ndio ine himi inengwa kumasaradha. Vanhu vachapenya senyeredzi. Jesu akuisa makirauni pamusoro pevanhu vakafudzira vanhu kuKalvari. Vanhu vakadzichovha dzichibva mubani dzichienda kugomo kune sora. Vanhu vakaenda kunocheka kune sora zuva risati ravira, kwakazoedza vachiziva kwekudzifudzira. Vanhu vanoziva kuti iyi lesson takaiita takuenda pane imwe hatendererei pa1. Vhesi yatanga basa kusvika vanhu vadzokera kumba. Inenge ichingo John 14 verse 1. Mwoyo yenyu irege kutambudzika. Apa vanhu vanenge vachitenda kuti unochengetwa nedombo. Peter, unondida here? Zvikanzi yes sir. Kana uchidida fudza makwai yangu ndaakubuda. Jesu akubuda manzwi ake ekupedzesera. Anga asire kuti vakomana mufa ngogadzira mari. Mari tichaigadzira stereki. But manzwi ekupedzesera emunhu akabuda muguva anoti Peter kana mukazogara, chenjerera makwai mupano wangu. Saka ndokumbirawo kubvunza mubvunzo watakambobvunza pane imwe nzvimbo. Teereresai. Vakutaurira kanyaya kacho. Mufundisi wangu apa vane chimwana chavo. Modzidzisa mwana mufundisi, modzidzisa mwana mufundisi. Orova chikoro zvekuti dhu.
rowa grade 7 4 units form 4 tsvaira obva aenda ku A level obva arova zvakanaka chikoro obva aenda kuuniversity obuda zvakanaka. Mune chorus muZimbabwe inoti hakuna mabasa kunze. Chimukomana chiri pamba chichifunga kuti choitei, imune makatomugaidha nekuti muri kutoona kuti zvinhu zvaakaita zvine chekuita nemaarts. Saka muri kutomutarisa kuti oitawo zvemuziki here mwana wangu anofa, otamba ngoma here mwana wangu oitei. Pamuri kufunga izvozvo obva adaidzira dedi mufundisi obva ati mwanangu ndanchikumbira kumbotaura nemi. Mobva mauya mogara apa, teererai kanyaya yaka, magara kana makamira whatever nekuti mukuru ndimi. Obva ati ndazofunga, imi moti kuita sei? Obva mati sinzi mabasa ari kunetsa kudai so ndafunga kuita mufundisi. Imi munoti kudini? Zvamafunga ndezvechokwadi. 4 units grade 7 otsvaira form 4 obuda ne 15 points pa A level oenda kuuniversity otsvaira odzoka baba kuti baba ndafunga ndakuda kuita evangelist. Imi munoti kudini? Zvamafunga ndezvechokwadi nekuti Mufudzi anonyangadza maEgyptians. Mufudzi wese anobohwa maEgyptians. Vanhu havadi zvekufudza vanhu. Kuti mwana ataure kuti munhu akaita A level akuda kuenda kunoita basa rekuparidzira vanhu. Patakamboibvunzai kweseni haina kubuda anza. Mubvunzo ungatobvunzwa apa nababa ava namufundisi ava ndewokuti nhai mwanangu une 1 here mufundisi waunoziva ane bhara iwo kana bhasikoro? Ichokwadi kuti mwana anogona kuti hapana wandoziva. Saka Mufudzi anonyangadza maEgyptians. Toda kutozvinamatira mweya wetsvina kuti mwana mumusha akafunga kuita mufundisi onzi arasika aine chikoro. Mweya wetsvina kuti munhu akada kuita basa raMwari aine chikoro onzi arasika. Rinongoita chete kuita doctor, rinongonzi basa chete nderekunge uri headmaster, basa chete kunge uri nesi, but kana zvotenera kunofudza vanhu hazvichaiti. Saka Joseph aive right. Mufudzi wese anonyangadza maEgyptians. Mwari ngaazvirambidze muchechi yake kuti vabereki tione vana vakuda kuparidza vhangeri sevarasika. Nekuti kuva mufudzi futi ibasa rakanaka, inhodzera dzababa vedu vari kudenga. Munamato uyu toda kutouita kune vose vari kufunga kuita zvevhangeri. Vabereki vana ava havana kurasika chero vakavaendesa ku Oxford University kuEngland. Vana ava vari right. Nekuti kufudza kunofanira kunge kuchingonyangadza maEgyptians chete. Imajoina papi kumaEgyptians. Joseph anoti kana mati tiri vafudzi, the next thing chichaitwa naFaro, muchaiswa kuGosheni. Tendai Mwari. Nekuti pakazoya dambudziko rekutanga, Bhaibheri rinoti magetsi anga ariko kuGosheni, kuIjipti anga akadzima. Nhunzi dzanga dziriko kuIjipti, kuGosheni dzadzisiko. Mosquito yakaruma vanhu kuIjipti, kuGosheni kwaakusina. Nekuti Joseph akanga aona chiprofita. Tikagarira panyaya yekuva vafudzi, gare gare toenda kumusha kwedu. Goshen is it represents Canaan. Takamirira kubva muvanhu vasiriyo toinda kwedu chaiko kuna baba vedu. Nekuti mufudzi wose anofanira kunge achinyangadza maEgyptians. Hatinganamatire here nyaya iyi kuti kana vana vakuzotaura nyaya idzi mumusha udhedhi. Ini basa rinoitwa na Elder Ndorida. Musazoti mwana wangu handidi mari yekurasa. Mune musina kurasa mwana, mune musina kurasa mari kana mwana akuda kuita evangelist. Mufudzi anofanira kunge achingonyangadza maEgyptians chete, kwete imini. Hatina matei. Kuna baba wedu wekudenga muzita raJesu tinokutendai nenguva yatawana yekudzidza shoko renyu. Tanga tichidzidza pamusoro pevafudzi vakatitangira. Joseph aunza profesi yekuti vanhu vanoita zvekunamata
basa chairo rinofanirwa kufamba mberi, whether tiri mundege kana tiri kune mamwe mabasa, nderekutaura zvababa vedu vari kudenga, kuunza vanhu kuushe hwaJesu Kristu. Apa tiri kutaura evangelism. Vanhu vose vanotenda muzita renyu, kana vachinge vabatisisa nyaya iyi, ngavanzwisise kuti inotoone mutinhimira inokosha ndeyekudzoka kwaJesu, kuzotora vanenge vakafudzwa nehama dzavo, nekuti vanhu vachafudzwa mururimi rwavanoziva nevanhu vavanoziva. Batsiraipo vabereki kana vana vakazoda kuita basa iri, vabereki vasati mari yekurasa, nekuti zvekuva vafudzi zvinofanira kunge zvichingonyangadza maEgyptians chete, kwete isusu. Zita raJesu ngarikudzwe nekusingaperi. Amen. Jehova mufudzi wangu, hapana chandingashaiwa, anondivatisa pasi pamafuro manyoro. Ini anondisesedza pamvura inozorodza, pamvura inozorodza. Ini anondisesedza, ini pamvura inozorodza. Ini anondisesedza, ini pamvura inozorodza. Anoponesa mweya wangu, anondifambisa munzira idzo dzokururama, nokuda kwezita rake chete, nokuda kwasamahatenga. Zvirokwazo munyo ikafamba mumabundu mumvuri werufu, handingatyi nokuti imwi muneni, dzimbo yenyu nemudonzo wenyu zvinondinyaradza. Makandikadzirira tafura pamberi pevavengi vangu, mukombe wangu unofachuka, une unofachuka. Zvirokwazo upenyu nenyasha zvichanditeverera ini ose, mazuva ose eupenyu wangu. Ndichagara mumba maJehova mazuva namazuva. Ndichagara mumba maJehova mazuva namazuva. The power of the church is not in its sitting capacity, but in its sending capacity. Tiri kutumwa naMwari kuenda kundodaidza hwai dzakarasika, kudzipinza mudanga. Anzi nomuimbi, pinzanyi mudanga. Matanga awanda aya, matanga awanda. Pane vavhimi vari kuvhima vanhu vaMwari kuvapinza muzvimatanga zvavo. Pane danga raKristu rinochengetwa hwai zvakanaka. Pane zvimatanga zviri kupinzwa hwai kuti dzikamiwe mari. Pane zvimatanga zviri kupinzwa vanhu zvipe vanhu mbiri. Pane danga raKristu. Where is the preacher to give the trumpet a certain sound?
vanhu vari kuda kristu, vanhu vari kuda kristu. Christ settled it up by great commission, and all power is given unto me. Hatina kupiwa power shoma bodo, all power, absolute power. Power is not quantified. To send us kundotora vakarasika vavuye kumba. Nyika yakamirira, nyika yakamirira mutadzi uya kudangara kristu, uya kudangara kristu. Is the greatest shepherd. Uya kudangara kristu. Pana makwaya ari kuchema, chirika dziri kuchema, nherera dziri kuchema. Dzinofana kudaidzwa dziwane solution muna kristu. Anza yedambudziko rako, anza yedambudziko renyika ndi kristu. Uyai kuna kristu. Danga rakavhurwa ngadzitenerwe. Ndiye unondina makwai ari kunze kwedanga rino anofanira kudaidzwa. Ngadamwe auye. Be prepared to spend and be spent for Jesus, to call the sinner home. The passion for Jesus is to see a sinner coming back home. Ngadziwe mudanga.